Kufa mutongo waMwari kwakagara kuriko uyezve kucharamba kuriko. Ndofunga munotondera zvizuva zvishomanana zvapfuura vanhu vakaparara mutsaona yebhazi, vanhu vanodarika kuma 45. Itsaona dzinenge dzichiitika. Asi kazhinji kacho kana nyangwe munhu akafa netsaona, pachivanhu vanhu vanofamba vonobvunzira kuti chii chaita kuti mwana wedu afe. Asi tinenge tese tichiti itsaona. Vamwe vane masandawana vanofamba nawo mabhazi opedzisira atsva. Vamwe ndivanenge vaine urombo hwavanenge vainawo huchikonzeresa matsaona. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin, uko tauya zvakare nenhau yemwanakomana akafira mutsaona. Asi tsaona yacho haisi kunzwisisika. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno kati nenhau yemwanakomana akashaya mutsaona, asi asati avigwa mhepo dzabata dzinokwana kuita 3 dzichitaura kuti aiwa handina kufa netsaona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pari zvino takutaura nemhuri tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Muzichitsvairo ndogara machitsvairo village chief matopi kuMount Darwin kunoku Central. Chitiko chakaitika ndechekuti musi wa13 October 2025 pakati peusiku ndakafonerwa foni ichinzi mwana wangu Blessed, mwana womunini wangu Blessed chitsvairo aita tsaona. Saka ndafonerwa kudaro, ndakafonerwa nehanzvadzi yangu anowa ndosiyana naye. Saka ndafonerwa kudaro ndakamuti tsaona yaitikira kupi? Akati ndafonerwa namama wake kubva kunonzi kwakandeya kuMount Darwin uko kuti receive information yekuti Blessed aita tsaona, asi atakurwa kuenda kuchipatara kuDarwin, Mount Darwin Hospital. Asi ari kunzi ari serious. Saka zvikuru kuti arikunzi arikuda kutakurwa kuenda kuHarare Hospital. Saka ndakamupindura ndikati nyaya iripo hanzvadzi shoko ndarinzwa. Saka ndakupinda kuti kuchene tigone kuona kuti tingaite sei tiwane information yemwana kuti chii chakaitika. Saka kumakuseni kwachena ndakazoona hanzvadzi yangu auya kuseni, iye akandifonera pakati pousiku achisvika achiti ndauya kuzozadzisa nyaya yandataura usiku kuti ndanzwa kuti mwana akaita tsaona. Zvichikwadi achisvika nefoni achisvika pandake foni yakabva yafonwa namainini wangu amai Blessed, mukadzi womunin'ina wangu vane mwana ashaika uyu. Vachifonera hanzvadzi yangu iyoyo akataira foni akati amai guru chimirai mutaure nani nababa vamukuru wenyama ndinavo pano. Chokwadi ndikapiwa foni ndakabvunza amainini kuti ko amainini chii? Zvikanzi baba mukuru nyaya iripo ndeyekuti ndareceive information yekuti mwana akaita tsaona. Asi information iri kunzi mwana akaita tsaona patwa nemazuva, asi hanzani ndano full information. Saka ndinoda kuti nditsvage information kuti zvakafamba sei. Saka information ndikuita kuenda kutsvaga kwaMadondo kuti ndokwaigara, nekuti ndenda anomwaka ndisingagari nemwana uyu. Okay, ndikati kana masvika ako matsvaga information maiwana munozondiudza nonguva kuti zvakamira sei, toona kuti way forward tingaite sei. Zvichiwadi amainini vakaenda kwaMadondo kwavakataura, wasvika kuyo vakawana information. Saka vawana information vakabva vatofamba nenhau yacho iyoyo svikira vaenda kupolisi kwavakaripeyiwa kwaMadondo kuti aiwa nyaya iyi yamukutaurwa chikwadi amai yakaitika, asi mimi information ndaimotsvaga kupolisi. Saka vaenda kupolisi kuyo ndokwavakaripeyiwa kuti aiwa nyaya iyi tendei kuchipatara muende kuona kuti munhu ari kunzi akakwara zvakaipisisa kana kuti ari kunzi akashayika angadai ariwa mukutsvaga here. Chikwadi amainini vakaenda kuchipatara ndokubva vaona vasvika kweko vakaona nesi vakaenda kuratidzwa kuti uchari munhu
angainzi ashaika patsaona yakaitika iyoyo. Saka vakasvika ndokubva vaona ari iye mwana wedu. Chokwadi vakabva vazotifonera kwakumasikati. Vafona ndobva vataura kuti bamukuru vakuchema. Ndaenda kwamadondo kwandaenda kuye, saka ndazopedza ndikaenda kupolisi ndikaenda kuchipatara. Saka nhau iripo zvokunzi mwana akakuwara zvakaipisisa akaenda kuHarare, hazvisirizvo. Mwana ndamuona ari kuDarwin, ari kuMount Hospital, ari mochari, akashaika. Chokwadi takabatikana zvisingaiti, takatambudza kuziva kuti kuriota here chii chiri kuitika. Takabatikana zvisingaiti. Right, zveshuwa tikagara tikaudzana kuti tikafamba tikashedzana ukama, tikaungana tikati ndo chiitiko chaita se chaitika. Chikunzi chaitika namainini. Chokwadi ndopatikazoti anyway nhau tainzwa. Saka isusu kuti tichanyatsa kuwana information yakanaka, ngaitichishedza amainini vauya. Kana vauya towana kuti tinotangira papi. Chokwadi ndikafonera amainini chokwadi mushoko ndarinzwa vachingochema saizvozvo. Ndikati saka chiitai kuti muswedere kuno kumba toona kuti tinoita sei tiri pamwe chete. Chokwadi vauya ndobva vati kurukurira mafambiro enge vaita sekutaura kwandaita pakutanga ikoko. Kusvikira taziva kuti ndochokwadi chiripo. Chokwadi ndikati no ndo zviripo, tikazounganidzana ukama. Chokwadi ndo mafambiro akaita nhau iyi. Vakataura kuti nhau yamandaita inini zviri kunzi mwana uyu wengi vaenda kunotakura huni kunonzi kukaruyana uku, vakubva ikoko ndopa wengi vari pamusoro pohuni vari vatatu. Saka vari vatatu kudaro hamino rori zvarakaita rabva pabiriji panaruya. Saka vari kunziva ndo pavakadonhedzwa pasi vakazotsitswa nouhuni, ndo zvakaita kuti mwana wedu aite se afe ipapo. Saka ndo chiitiko maziviro andiri kuita nonhau yomwana wangu Blessed Chitsvairo, mafiro akaita kusvikira nhasi uno tiri parufu rwaBlessed Chitsvairo, ndo maziviro andiri kuita nonhau iyi. Alright, musati mabva baba, tiri kunzwa kuti pane vanhu 3 vari kubatwa nemhepo, zvakamira sei? Zveshuwa zvakaitika ndezvokuti tiri parufu saizvozvi, amainini vauya taaparufu taakumira kuti toita sei tiorganize nyaya yekuti bhodhi itorwe kuMount Hospital. Pana mhepo dziri kubata pavasikana vaviri, mwana womufi nemwana wangu weinini, vasikana vaviri vari kubatwa nomhepo. Mumwe ari kubata achiti ndini ndakaurayiwa, kureva kuti ari kubata ari munhu akafa neaccident. Mumwe wacho ari kubata ari baba vabereka mukomana uyu vakashaikawo futi baba. Chokwadi ndozvitochi uyu ari kutaura achiti inini ndakaurayiwa akafa netsaona, kuti inini handina kufa nekubheuka, asi kuti ndakaurayiwa pana munhu akaita se akandiuraya. Uyu ari kubata sababa achitaura kuti mwana wangu akaurayiwa, achitotaura kuti mukoma iyoyo ukuzviziva kuti mwana wangu akaurayiwa. Iye zvinezvi ndi mwana wangu mumwe chete. Chokwadi imba yangu yovharika here poshaira pasina kana munhu mumwe chete. Ndizvo saka mwana wangu kuuraya kwaakaita haavigwe, ndisati ndakurukura zvandichataura. Iye ari mwana wacho achibheja kuti inini handivigikeba, kusvikira ndaitawo zvandichaita kuna akandiuraya. Saka asi zvinotatasana nekuviga. Iye zvinotatasana nekuviga. Hapana zvati saka urongwa hwatinahwo isusu tatarisana nekuviga saizvozvi. Tino urongwa hwoti sedzinza izvozvi tikuti timbotorana nemhepo, tomboenda tombotiuye titaure nadzo mhepo idzi kuti toita sei zviri kudikana towana way forward yekuti tigone kuchengetedza bhodhi. Nesezvo vakataura kuti munhu avigwe tisati tataura zvatiri kuda kuti tazadzisa zvatiri kuda. Saka tenge tiri kuti isusu timbogara sechidzinza tokusedza mhepo idzi dzouya totaura nadzo toona kuti tingafambe sei kusvika tachengetedza bhodhi. Ini ndinonzi Runia Mungoro, ndakaberekwa ndakabva kuKaranda kuenda kumusha kwedu, ndakarorwa musha muno maChitsvairo. Murume wangu akashaika muna 2015. Murume wangu ashaika, ndini ndakatanga kuchengeta vana vanga vasiwa nemurume wangu. Vana vangu vakasiwa vari vatatu, mukomana umwe chete anova takaunganira nhasi nevasikana vaviri. Ndakachengeta vana zveshuwa pasina kana dambudziko, ndiri 1 ndichishingira kuchengeta mhuri yangu. Dambudziko remwana wangu rakatanga mwana ari form 2. Ndo pandakatanga kuroti zvakiita mwana wangu hazvisiri. Mwana anga kuti kana dai ndikasiya mari mumba aitora mari otiza
ouya pamusha panapa panoda kumusha kwawo akadya mari iye ikapera panapa pacho aisiya aba something odzokera futi kumba aisisa kuti mazuva kuti inini uko ndakanganwa mhosva yakasiya apara uko odzokera uko inini nemwoyo wekubereka ndaigamuchira mwana wangu ndandisingamutongere mhosva dzaanenge akapara zvaiitiko kunoko aiwa ndandisingazivi nokuti ndandisingawanzofambiro kunoko asiwo nekutora kuita zvaingonzi aisiya aita mhosva kumba kwangu kuno kumusha kwawosiya aita mhosva saka mwana wokuti angasagara nzvimbo imwe chete chikoro akabva aramba angasaenda kuchikoro akasiya chikoro ari form 2 saka pakazonyanya kukura dambudziko ndopokuti mwana akazondikumbira mari yebhasi achiti mama ndikuda kuenda kubasa kuHarare sezvo basa ranga rawanika kare nemunin'ina wangu ndiangatsvagira mwana wangu basa ndakatora mari yanga ndinayo muhomwe $50 ndakamupa akaenda mwana kuHarare achitari kuenda kubasa asvika kubasa ikoko haana kukugara akatora mari yaakadya akasiya yebhasi akakwira zvakare kudzoka kuno Mandarweni auya kunoko haana kuzodzokera kumba mwana saka kwaigara nemukoma wake kuHarare vakabva vafona vakati mama Bhula akasvika here ikoko ndikati Bhule kunoko handina kumuona zvikanzi Bhula akabuda mari mwezuro mbatya dzake dzose akatakura chakangosiya mubachitupa chete ndikati rega ndimboedza kuvhunzurudza kana ndibvobvunza kumba kwawo kuti akasvika ino ndikunoko haana kusvika ndakafona kuno zvikanzi mwana hakuna ndakati rega tichingobatsirana kutsvaga imimi muchitsvagawo neikoko kuHarare ndichitsvagawo kunoko zveshuwa takagara ndakatora foni ndichida kuti ndiedze kufonera mwana wangu ndakaona kuti nhamba dzangu angatondibloka akabloka zvakare mudzimai wake vese ana tezvara wake kwanga akaroora akabva avabloka ndakaedza kutora imwe foni yeumwe munhu ine nhamba dzaasina kubloka kuti ndiedze kutaura naye mwana asi ndakatoona sekuti laini rake akanga atoribvisa mufoni kuda kuti anga kutoshandisa rimwe laini ratisingazive isusu ndakabva ndapererwa titazozoti ko mwana ndichamuwana sei ndakangogara zvichindidya mwoyo ndakatangawo kufambawo mandeifambawo maporosheni ndichindibatsirwawo ndichiudzwawo zvandaiudzwawo pamusoro pemwana wangu saka ndakagara 4 months ndisingazivi kuti mwana wangu ari kuraramira kupi ari kudyei ari kurara pai saka ndakazoti uri musi wesandi yatabveyo iyi ndopandakafonerwa nemuzukuru wangu anogara kuno akati gogo makasimba here ndikati ndiri right zvikanzi vari sei vana ndikati vana vari musha zvikanzi ko Blessed ari right here ndikati inini Blessed ndaane 4 months handisitomboziva kwaari kugara zvikanzi ndakanzwa kuti mwana akaita tsaona nemota yanga yakatakura huni asi zviri kunzi mwana akakuvara zvakaipisisa ndikati waita hako handina zvanga ndichitomboziva shuwa nguweyo anasisi vangu vaviri vanga varipo takabva tatanga kutsvaga nhamba dzemanesi epaDarwen shuwa takadziwana takafuna tichibvunza kuti ko vakomana vari kunzi vakaita tsaona variko here kuchipatara zvikanzi regei ndikutarisirei muwadhi yevarume vana vakashayika zvikanzi tikutofungidzwa kuti vana vakatakurwa vakatoshandisiwa vakaenda kuBhindura usiku umwe chete takatsvaga nhamba dzemanesi ekuBhindura takabvunza zvimwe chetezvo vana vakashayika taingotsvaga vese kuti pamwe tikawanawo kana pahuthiriwo pane hwana ari kugona kutsanangura asi vana vese vari 3 vainzi vakaita tsaona takavashaya takazofonera mukoma wake ari kuHarare tikati ndo zvatasangana nazvo kuno munin'ina wako kuno ari kunzi akaita tsaona asi tatsvaga zvipatara zvekunoku zvese tamushayiwa saka takuchikumbira kuti mangwana kuseni uende kuParire Nyatwa uenda kuGomo otsvaga munin'ina wako ari kunzi akakuwara zvakaipisisa nguva imwe chete hatina kumirira uyu aiwa takabva tapinda murodhi anga amakuseni tikabva taenda kwaMadondo kwatatakanzwa ndokwairaramira mwana tichisvika kwaMadondo tikasvikobvunza pane vakomana vaifamba nemota takangofungidza kuti ndo vaishanda nawo sezvo ainzi aishanda nemota dzaitakura huni nezvidhina takasvikobvunza vakomana vai tikati vakomana tiri kubvunzwa takanzwa kuti pane tsaona yakaitika yakakuvadza vana 3 saka isusu zviri kunzi mwana wedu aripo ipapo pavana 3 ivavo saka tachikumbirawo kubvunza pamwe ndimi mungave neruzivo mukatitsananguriro zvakakwana
shuwa vakomana vakatoti shuwa tsaona yakaitika takainzwa. Ndopatakabva tanzwa kuti pavakomana vacho vamuri kuti vatatu vakakuvara, 1 akafira pasport, 1 ari serious ari kuHarare ari kuparira Nyatwa, asi 1 akatorapwa muchipatara akabuda atova right. Ndopandakabva ndatanga kubatikana kuti wangu mwana pavatatu vatsanangurwa ava wangu ari papi. Ndakapererwa. Vakabva vatikumbira kuti ko hamunawo here piki remwana wenyu. Takavaratidza piki mufoni. Vakomana pavakaona piki remwana wangu mufoni, vakabvozwa kuti ndiye mwana wangu akashayika ari kumochari. Havana kukwanisa kutipindura panguva kuti mwana ndiye wenyu wamuri kutsvaga. Vakabva vangoti tichiende kupolisi, uye vakabva vafonera polisi. Zvikanzi tifamba imeende kupolisi, nyaya yatova kupolisi, tori kupolisi kare. Shuwa takafamba takaenda kupolisi, takasvika takatsanangura nyaya yedu. Pekupolisi vakabva vati mirei timbopedza zvatiri kuita, tiende nemi kumochari. Mende kunoona mukomana wacho ari kumochari kuti ndiye mwana wenyu zveshuwa here. Shuwa takavamirira. Tasvika kumochari, ini ndakarambidzwa kupinda pekutanga. Vakapinda nasisi wangu vaviri nemudzimai wake anova muroora wangu. Vakapinda kuti vaone kuti ndiye here. Vakatadza kuziva. Vakabuda vachiti munhu wataona ari mukati umu haasiri. Ndakazvishingisa, ndakakumbira kumapurisa ndikati ndiri kukumbirawo ndipindewo inini. Ndimboedza kutarisa munhu ari mukati kuti haasiri ndiye here mwana wangu. Zveshuwa vakandibvumira kupinda. Ndichipinda imomo zveshuwa fesi yemwana inge isazikanwa kuti mwana ndiye wangu. Asi chandakaziva nacho ihaiti yemwana wangu. Mwana wangu anga ari murefu. Mwana anga akazvimba muviri wose. Chimwe chandakazoziva nacho mwana wangu itsoka dzake nenzara dzake idzi. Tsoka dzanga dzisina kuzvimba. Ndopandikati kuna sisi nemuroora, wonai ndiye Blessed watiri kutsvaga uyu. Kemi matadza neke kuziva mwana ndiye iyu. Shuwa nguva imwe chete ana sisi wangu vakabva vatenge vabengenuka zvikanzi zveshuwa mwana ndiye. Saka zvemhepo dziri kubata mambozvinzwawo? Hungu ndakazoitika ndiripo. Zvadaro ndakabva ndafonera bamukuru vanova ndivo baba vemwana. Ndakuvatsananga kuti mwana watanga tiri kutsvaga tamuwana, mwana akafa ari kumochari. Bamukuru vakabva vati chipindei murodha menini muuye kuno temaonera pamwe nyaya yacho. Zveshuwa takasvika pano. Tichingosvika pano vanhu vachichema. Mwana wangu musikana anova akasirwa nemushaka abva arumba umu, akabva abatwa nemhepo yababa vake. Mwana wabamukuru wangu musikana zvakare akabva abatwa nemhepo yemukomana akarara umba umu yaBlessed. Muzukuru wangu mwana watete firstborn papanapa mwana wake anova muzukuru wangu akabva abatwa nemhepo yasekuru wake vanova tezvara vangu. Vakaradzikwa apo vese vanhu vatatu vakaradzikwa apo, vakabata mhepo dzakabata pavana panapa. Saka akatanga kutaura mwana wangu mhepo yanga akabata pamwana. Mhepo yanga akabata pamwana wangu yanga iri yababa vake. Akabva atanga kuchema achitaura kuti ko makaurayireiko mwana wangu? Mwana wangu akapara mhosva yei wamakauraya? Mwana wangu mumwe chete akafirei mwana wangu. Mwana wangu haana kufa netsaona yemota. Mwana wangu akamonyewa. Mota yakangopedzisa. Nguva imwe chete yeyu Blessed wacharera apa akabva atangokutaura. Ndakafireiko inini? Makandiurayirei? Ndakafira mahara. Atezvara vakabva atangokutaura nguva imwe chete. Vachiti ndanzwa mhere pamba pangu. Chiko chiri kumboitika pamusha wangu. Pamba pangu pane noise. Chii chiri kuitika? Iri mhepo futi. Imhepo futi yaitaura pamuzukuru mwana watete musikana. Saka bamukuru takabva tazowedzinza vakabva vazoungana mumba. Vakachibva vatanga kupindurana nemhepo dziye. Vachizopindurana nadzo, vachitaura nayo, vachipindurana navo, vakanga kutaura zvakawanda-wanda zvakazotaurika ipapo. Kusvika pari nhasi
mwana wangu ndiye asara achiri ngonyanya kubatwa nemhepo iyoyo, asi vamwe ava zvanenge zvatidzikirei. Saka mwana wangu ari kuti akangoda kuti acheme, pakasvika munhu achichema, akangoda kuti acheme, mhepo yababa vake iri kubva yabata, ndobva tanga kutaura paari. Mina ngubaba wakaBlessed, ngathi fahla amafitshane lempilo yokaBlessed. UBlessed wayemntwana olalelayo kakhulu. Mina ngahlala naye isikhathi eside, wayengela problem, wayesithi ungamtshela into wayenza khonapho, angacomplaini, angayenzi anything wrong. Mina ngahlala laye eside, ngangela problem laye, but unfortunately ngayehlukana laye vele okwamalanga, ngathi kumbe ko 6 months khonapho. But kathi ngisemsebenzini khonapho ngezwa kuphela ngefoni ivele kubhuti wami, ngathi ngeSunday ubhuti engitshela ukuthi uBlessing kasekho. Mina kwamangalesa kakhulu ukuthi uBlessed sibili yini kumbe ukhuluma uBlessed omunye, wathi kona leyo omaziyo. But ngazama ukubuza ubhuti ukuthi kathi uhambe njani vele bhuti. Wangicasisela ubhuti wathi wayedinga inkuni lamashamari yakhe, so wayehambe kwedelivery inkuni emandarweni, wakade phezulu kwenkuni, phezulu kweroli yayithwala inkuni. So irori le yaqinisa yenze accident khonapho, wagcine yena sefela khonapho ku-accident yona le. Kwamphatha kakhulu njengemzali wakhe. Ngazama vele ukuthi ngigijime ngiyefike endaweni ukuthi ngibone ukuthi sibili akutshoyo yikho yini. Ngabona sibili ukuthi mntanami sibili uphakathi kwecoffin, sibili ubhobhile sibili. Ngazama ukubuzisisa ukuthi kathi kwahambe njani. Wangicasisile ukuthi wathi khonapho futhi phezulu kwakhonokho kunokhunye okuphumayo vele ewantwaneni ungazisikiyo vele kule something to do with uBlessed lo bhuti lo baba wakhe okaBlessed. But sonke kumele sikulandlise vele sikuzwisise ukuthi kuhamba njani. Ngambuzisisa ukuthi kuyini okuphumayo vele ewantwaneni kungazwakalini. Wathi hayi kungcono wena uzuzile ngoba ngakutshela mina ngakutshela amanga. So ukwakathesi vele simbelele ukuthi siyekuzwa vele sisongene ngathi lamafitshane ikhona okukhona. Ndofunga zvataurwa mazvinzwa zvinosiririsa zvinonzwisa tsitsi, asi semanzwiro amaita zvanzi izvo mufi uyu haakwanise kuvigwa kusvikira tataura zvatiri kuda kutaura. Kana tisina kutaura izvozvo haavigike. Pane zvinozoitika. Ndo chikamu chatakupinda, tauda kuti tisangane nemhepo yacho, tibvunze kuti chii nyaya yako yakamira sei. Ndo chirongwa chatakupai, asi chirongwa chakuteera ndo zvatichange tichikuzivisai. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisangane muchirongwa ichi munguva pfupi inotevera. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.